Ndine one secret chera. Ndotaura here? Taurai secret. Secret yandoda kutaura ichera ndeyekuti muri yeZimbabwe rudadiso. Nekuti kuvepo kwedu kuda kwokuti ivo varipo. Support yenyu muri yeZimbabwe yakakosha zvikuru. Naizvozvo tichaedzawo nepese patinogonera kuti tirambe tichikupai maprograms anonakidza kuitira kuti support yenyu irambe ichienda mberi. Ndoziva kuti tikangotanga kudzongera munotiza zvakare. Hamutrustiki. Sandizvo here chera? Ndizvozvo. Muri yeZimbabwe siyataba kakhulu, siyabonga ngokusupportela isenza khona, siyabonga kakhulu ngokuthi lina yini lenza sibe khona, nxa lina lingekho thina lathi siyabe singekho. So kuba khona kwenu yikuba khona kwethu. So siyathanda ukubonga kakhulu ngokusupportela isinika yona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opampo. Pachirongwa chedu chanhasi muri yeZimbabwe, it's another level. Tiri kukupai another level. Munotondera chose vakomana vekunyanga, Counselling boys, izvinezvi vari mumastudios. Tiri kuvabatsira kuti vambobika mimhanzi yavo. Ngiyathemba abaningi liyakhumbula i-Counselling boys leyana yake yachisa phela Drewmas media abantu besithi kanti ingaphi sifuna ukuthi njani sizwe ingoma zabo. Hayi phela Counselling boys ikhona apha sila eHarare, bafuna ukuthi besiphekele nje maybe ngekhisimusi siyabe sigida bona. Aiwa khisimusi ndavarambidza kuti mukaburitsa muChristmas ka vanopinda munguva iya yema-big giants atidi. Pamamonya ipapo kwete tinenge takuwadza vana. Vakaburitsawo muna zviJanuary February imomo. I think zvinenge zviri nani. Vawanikwa vateereri vawane nguva yekuvateerera. Saka muri yeZimbabwe ndo chirongwa chatinacho zuva ranhasi. Vakomana veCounselling boys vari kusangana nababa Shero, Alick, Macheso. Tangoitira kuti kamukange muchitondera vakanga vachiteera nhoroondo yevakomana ava. Vakatanga kutaura kuti vadasangana namagaya tikavasanganisa. Vakataura kuti vadasangana baba Sharo tavasanganisa. Ndofunga nhasi uno muri kuona vakomana avo kutaura kuno kwatiri kuita uku vari kutomhoresana nababa Shero kuratidza kuti avasvitsa pachitubu chechido. So namhlanje muri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi nqala lilandela olilalela iDrewmas media. I-Counselling boys ekuqaliseni babefuna ukuyahlangana nomagaya iDrewmas media yayenza phela ukuthi bekwanisa ukuthi behlangana labo. Na basebecela ukuthi ayisifuna ukuthi singafika phela eHarare. Sicela ukuthi sinjani sihlangane lo Alick Macheso. Hayi sahamba labo njengoku isifiso zabo ukuthi phela begcwaliseke behlangane phela lo muntu omkhulu ngoma oyeza macucaco. Shomaku vangu gogodera. Muchirongwa chanhasi zvakare muri yeZimbabwe sezvo tange tiri kwaMutare paya patakambotora befu, kunonzi kutora befu. I hope munokuziva tichimbobreatha mbichana tisati nanga kwasekuru. Kwaida karedya saka takambotanga taenda kushow yaiva ina baba Harare. Show yaiva naAlick Macheso. Saka tisati takunzirai Alick Macheso achisangana neCounselling boys, regedza timbotiburitsei baba Harare. Tapedza baba Harare tozotiburitsei mbichana Alick Macheso ari pandima. Zvadaro topedzesera nekusanganisa baba Shero neCounselling boys. Mubva manzwa zvakare kuti ndezvipi zvavakatirongera Christmas ino baba Sharo. So hayi khathesi njengoba lalikwazi ukuthi amalanga ladlileyo sasingaphi sasiyeMtare. So sihamba singakahambi kwasekuru lapha lalisithume khona. Saqala phela zathi mani sithathe kwi-break kamncane sahamba saya kushoka baba Harare. Ngiyakwazi ukuthi amazwe eGT kuthi jo. Saqeda sakhona apha sizathi kulinika futhi okuyisiqepho okuncane kwaBaba Shero, and then after that sesilinika i-Counselling boys ihlangana lani lo Baba Shero. After that Baba Shero uzasitshela ukuthi hayi usilungiseleleni for ikhisimusi. Apa manje mchera mabva mati kuti jo maenda kumhanzi yenyu cheche ndakakuti imba ya Blessing Shumba makakoniwa kana Odzidzisa dzese. Baba Harare mangoti kuti jo.
senguva dzese muri yezimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tinacho chirongwa another level. Ndofunga sekuona kwamuri kuita ndina baba Sharo, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ndinofamba namaboy utini stand ngiyaphila yalibingelela muli yeZimbabwe. Ngiyathemba ukuthi namhlanje labona ukuthi silobani. Mina ibizo lami Opampofu, kodwa lidumile ngelokuthi Chera. Chera. Mampo. Chinangwa chedu zuva ranhasi muri yeZimbabwe, kana muri kuona boys dzatinadzo idzi vatinawo zuva ranhasi ndovakomana vaya vekunyanga. Inyaya yemira counseling boys. Tine counseling boys. Nhasi tati vambosangana vaigara vachitaura kuti aiwa kaisusu hatikwanise kungopinda music industry tisina kuona magogodera emusambo. Saka zuva ranhasi vauya kuzoona gogodera remusambo wesungura. Handizvo here Chera? Ndizvo. So namhlanje labona muli yeZimbabwe ukuthi ekusake sahamba sakhuluma phela le counseling boys sisenyanga, but bathe njengoba lalibona sithi hayi counseling boys ayabulala, sathi hayi yona yathi ayifuna ukuhlangana phela labakhulu bemusic, abakhulu bamacaco. So namhlanje bahlangane lo Bashero Macheso. Baba Shero, tisati tauya kwamuri, musati masangane muri yeZimbabwe. Vatauya nawo uyoyo ndiye anoshaura. Uyu ndewe pamadrums, uyu ndewe rhythm. Uyu anotamba. Chera ndo dancing queen redu. Saka muri yeZimbabwe tisati tatanga chirongwa ndingade ndoda kamboke kuti mira ingowaimbira mbichana. Totenda muri yeZimbabwe so murungona ndizozvo. Hanzi mira iyo songo ndere kudiwa. Tsvagiridzo yangu seiwana vave nedzimba ivo vari pachikoro ndaiwana ndave nayo nekuda kwegirazi roita kuti utadze kudzidza nokuti uchazviona sekunge vakanaka kupinda dzidzo. Inyaya yemira wari kufamba nemira wachizviona pamira wakamira pamira wanava. Hanzi uri kufamba nemira. Ufamba nemira. Baba Sharo makanzwa sei kampaka? Ayo, chiri musakasaka chinozvinzwira. Ndiri kutongo hwawo ini semuteereri. Muteereri we ndatohwayo papa kuti alright mira mira pamira ichifamba nemira vachizviona pamira. Sari kuenda chete kuti ndiro sadza pa mira rirapa umboona kuti uri kutsenga aiwa zvinhu zvakanaka chose tichinzwawo ndinonzwawo chiri chinhu chakanaka. Ini music yose ndinoiti yakanaka nokuti hatizivi, handiona music kazhinji hatichiita music tiri kuita tisingatozivi kuti chinhu ichi chichazoita sei, but tinenge tine kafungidziro kekuti ichi chikachika zvinofanira kuti chizonyatsoti wana weze hapana paungaite chinhu uchiti ndoda kuita lose makasa. Aiwa motogwanda uchitoziva kuti ishudhu kana kuti yauya patreasure wawina kuti ingorora mari but semanzwiro andaitawoga ndo zvinhu zvakanaka.
kubhuya kwakanaka kune meseji iripo vakuenda nekuti varungu vedu vanova ndovaridzi vemusic, ndovati varungu vedu nokuti ndovaridzi vemusic, ndovaridzi vemabasa. Bhendi redu rakanzi bhendi revanhu chenyu ubvonga chete zvichibva mukuti isusu music haisi yedu, music ndeyevaridzi vanoiteerera, ndovaridzi vayo music iyoyo. Saka ndechokwadi chokuti pachabudawo chinhu ichocho tichange takachimirira chaizvo izvo. Vari ndo album rekutanga ukaroranzi yabo zvazvinongoda ndizvozvo. Sandaura kuti music unoita usingazivi kuti zvichazodii, but kuzogashirwa kwazvo ndo kune kwakutipa tione kuti chinhu chiya chataingochitiwo hande imwe asi chinechi chatogashirwa mugashiriro wakadai. So chikuru ndo message iyoyo. Shona ndo imwe chete yatinongoimba. Sadza rinotaura nemazita akati wandei, miriwo, vamwe kuti muriwo, vamwe kuti usavi, vamwe vati chii, but muriwo. Saka bhora mberi. Mutambo wamada ukaka unoda kutsunga nekuti zvinhu zvachonaka sakati omei kuti mugadzire zita, kutanga iko kugadzira zita iko ndo kune yose. Saka ndepekuti murambe muri muchiteererawo zviripo zviri kurira mumhepo zviri kunziwo izvi ndo izvi zvichiteerera izvozvo zvinokubatsirai futi kumotivheta kuti muite futi shungu dzimwe kuti woi chakadai so. Saka mira tiumbe chedu ichikacha chigone kurova ichi wana mumwoyo menyu. Izvo zvinoita kuti tiende mberi. Handinopaona manje. So ndinoda kupawo kutenda mukuti vakapfuurawo nekumwari vakati avo vapfuure nekupi kwamanga muriwo kukateerere ikokoko hapasi pano pasi penyika uko. Asi mwari vakati endai nekuku munosanganidzana nevamwe vana variko ikoko. Anti munoona manje mwari kuita kwavo kunoshamisa. Zvinonzi nhasi uno tiri panapa kuno kuHarare zvakutodii zvakutoendeka hatisuka terere kuno kuHarare kuti danho iroro kakaroka chitori chimwe chidanho chato kumberi. Taridza kuti tiri kuenda mberi kwazvo. Ndosakati mberi kwazvo hatiri kuda zvese kana zviri mberi kwazvo. Kusaka bhora mberi vakomana, musaneta, hambai muchidii. Music mushonga, music mushonga unotorapa isusu munyama dzedu idzi. Vakawanda vamwe vakazokanda chishwe pasi ambofungidzira kuda kuenda unosungirirapo kabvanzwa karuyo kari kurira. So mira ndimbomira kusungirira ndimbonzwa kasongwa kuti kapere. Kuti ukanzwa kasongwa kako katopera futi otanga futi tu maya yacho ndoda kufira ukanda chisho akudzoka kupi. Handi munoona mudzimba umu mune mabongozozo anoitika mumabasa papi nepapi. Music inoyananisa, music inobatsira mukuti munhu kana wanyadzamirwa kunyanya ukateerera music inokudzora. Unonzwa kuti sandaiva apa sandateerera chibhuyo zvasiyana nezvandati ndakuchifunga mushure mekunge ndadi wamboimbawo kamusic mumwoyo kuti kamuridzo kandiruta basa wana music inofambisa uye imharidzo. Ndo bhaibheri rakatosimbarara chaizvo music imharidzo dziya toriwo danga kuti totaurwa neimwe nzira tanonzi ava maprofetsa aonaka because zvatinotaura zvinhu zvinozoteererwawo mu zviri kudzora, zviri kudzidzisa, zviri kuvaka. Handimoona hakuna chinoputsa. Saka ndo asi makapotsa padiki maita profeti kaini, because ipepe ndokuonai muchiti ayaya utoona kuti zvauya pane zvimwe zvinenge zvatosvika kana tatopa pastage papa unonzwa kuti right zvinonzi ndapai ndatopa basa pana ndopai kupodium kweko kuti unenge uchiparidza uchishumira tichishumira. Saka ndo makoshero akaita basa redu irori. Musaritorere mukureruka nenzwa kuti nhasi zvakaoma rakati omei rwendo rurefu. Asi chazvinoda ndechekusvipira kuti nyangwe zvodii zvigoya nekupika ndicharamba ndichiita izvi.
Ndingati rimwe remakore ndichishandira kambani yeZBC ndakaonana nevakomana ava, asi pandakaita nyaya navo vachiridza mabhanjo vakati shuwiro yavo ndeyekuona vamagaya. Chokwadi vamagaya vakabva vavanzwa vakati ngavauye kuno, ndokubva vakomana ava vapuwa mamusic instruments. Ipapo vakanga vataura kuti vada kuona vamagaya navamacheso. Saka pavakauya havana kukwanisa kuonana nemi, vakagumira kwavamagaya. Saka tazoti isusu veDrewmas Media regedzai tikuperekedzei vafana, munoona role model yenyu, mugoziva kuti aiwa hamuna kurasika, muri munzira. Ndosaka maona tasvika pano. Aiwa, ndinotenda zvikuru sa nedanho ramakatorawo iroro. Saka ndati Mwari vakapfeka mamuri vakakufambisai kuti munosangana nevana ava. Zvinozi mavatora vana vamauya navo kuno, vako kunoko vasanganidzana nevavaishurira kuti vaonevo, then zvikabatsira mukuti vagona kuwana mainstruments. Zvinova ndo danho rinoti rwadzei kunyanya iroro. Music kana musina midziyo yekushandisa, ipapo already pane pakatooma. Hapana pamungazoita nemuromo, wakaita nemuromo gitari kudasa nemuromo antimaona. Kubva kumahomemade edu iwaya, ezvinozi maanichi emoto chaiwoyo achona iwaya. Anti munoona. Imimi baba Ashiro makamborowa here mabhanjo? Maiwe, ndakato nguva yakati rebei tichidambura tumabhanjo tutu zvakanyanyisa. Okay. Zvakanyanyisa, aiwa, ndaito vanhu vaiungana here kuti maingoita zvinyu zvokunakirwa nega? Vaitomboungana vanhu. Vaitomboungana vachinwa, kutandara, kudi kumamisha kwandinoona. Even kuchikoro patainziwa hanhasi imbouya nebhanjo renyu apa titi mumbodambura pichana tinzwe. Tombodambura so vanotamba vachitotambawo apa mukore iyo vati ari mabhanjo iwayo ekuveza. So ndokunotangira ikokuya. Kwakanaka chaizvo, kunotipa dzidziso yekuziva kuti hakuna mwana akangobarwa nekutumwa. Zvine pazvinotangira. Asi ndongopa kutenda kuna Prophet Magaya. Ndopekutangira pamanoda kutenda hangu nekunzwisisa kwavakaitawo. Naipapo unoti ano munhu waMwari varambe vakadaro, vasaitira ava voga, kuti vakawanda vamwe muchatumwa kumwe futi, muchanoona futi vamwe chikuku. Asi ndafara kuti ndavaona, ndatoonanawo navo, ndakatomirira kutozoteerera mira iyoyo. Nachinge yabuda ndoteerera music, indoteerera music yemaartist mamwe kuti vamwe havatombozivi kuti kuna artist vakadaro. Ati ndoteerera manje, ndoteerera zvakanyanyisa. Donzo rangu rinondipa kuti ndidaro kuti ndinzwe, ndigoziva chakanakira chinonzi chakanaka. Totsaka ipapo kuti izonzi yanakidza ende papi chaipo panyaya ita kuti ona ndinosakurudza ndozvandoita zvonguva zhinji. Ndozvandoti ini pandiri ka mungati hangu ndiri gogodera makore andagara ndiri momwe muindastry iyo, but chandakaziva ndechekuti zuva nezuva roga randamukira, zuva nezuva roga randafunga kunobata gitara, ndiri mutsva mariri, tori munyowani mariri. Pamataura imimi nyaya yekuti mairidza bhanjo, zvabva zvaroza interest yangu kuti ndizive kuti pamakati imimi mazotanga kuridza first song yenyu, ingave single kana yamakarekoda as Alick Macheso ndeipi? Ndiri kuKeyama Boys. Ndakaita song yanzi Shamiso, kaseve single, kaika nepart 1 nepart 2. Kakatombotinakidza ndaimudawo ndo yakaita kekutanga iwoka kuti ndaburitsawo kakari zitawo rangu, but ndiri kuKeyama Boys kuna Mutara. So izvo zvakazondipa kuziva kuti right, kana yaita iyi ndakuchiziva matangiro ekuti nyaya yandoda kuimba nezvayo yakamira sei. Ndakuchitsvaga waya dzinoperekedzera masoko iwawawo.
kuti music dzinouya nenzira yakasiyana-siyana. Saka ungatanga kunzwa sound yegitara kachirira kabhiti kakati anti unoona pamwe mashoko asati avapo utozoti uizotora nyaya iya manje iyo kuti hey Tando uyu hey Tando ile ngamtanda manje so ndingenzeni manje apa kuti Tando aone kuti anditande anti maona manje vakuchitora manje kanyaya kaka vanokapfekera pai tambo dziya tingati zvakafanana kunyora tsamba manyoro unoita tsamba ataita matsamba iwawo kuti unogaya maziku mawedzi chaiwo kuti maziku tindi mutibvu wekuti kana unosvika kune uyo akaiverenga tsamba yosoka unogona achibata paso mai amomboipeta woisa paso nditando iwe anenge aona kuti aonawo standwa sake kuti arimaona masaka music ndo magadziro aya anoitwa music unogona kunyora page rakadai so but mukupedzisira unozononga 2 3 4 5 mamwe osaya ochirasa wapemenera wana wachitora chaiwo iwe wachiaronga obva anopfekerawo pawaya dziya dzanga tiri nemuromo so zvichida zvozatoti kwati right. Ndingati vakomana vecounseling boys ndoda kuti inini naopa ndigosara panapa ndichita makuhwa nababa asharo. Imi musati mabva maybe mashoko amungangodawo kuvataurira zuva renyu rekusangana kwamaita navo. Totanga ini ndinotenda ni baba asharo chikwata checounseling boys band leader wacho ndinonzi Danimo Odzidzisa ndikamba nechikwata checounseling boys. Shiro yanga iripo kuti tisanganewo nababa asharo sezvo ndo wanga uri wakuru wemizisa tichatowa tichamisa muzwara nhasi ndikuona setutorota tinzisa kuti zvipwere patiri patatisvika pamba nechidakadaka chemoyo. Saka mhuri yeZimbabwe zvino tine zvizhinji zvatichadai kuti tichakumbirawo kuna bashiro kuti vatibetseredzewo kuti tisvike panguva yekuti zvinge kana zvichinge zvabikwa mupoto zviteerereke zvakanaka zvidyike. Ndo mashoko andinawo pakati penguva dzinedzi. Mhuri yeZimbabwe ingangoda kuziva kuti ndebvidzo uri madzibaba here? upepe ahusika uri ngati kumadzibaba ndinopota ndichimbobudako. Okay. Hope nemukadzi mumwe chete. Right, tapa ndopa kutenda kukuru kwazvo kusangana nababa Shelo. Shiro yanga iripo ndeyekuti timbosangana nawo. Izvo zvine mufaro mukuru kwazvo kusangana nababa Shelo mhuri yeZimbabwe. Tichange tichichema kwavari kuti watibatsire. Ndo mashoko andingape kukupai mhuri yeZimbabwe. Dancing queen. Alright, rekedza timbojamba touya pane mukoma wari panapa. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Inini handizi kuti ndingataura kuti ndiri kufara zvakadii. Nekuda kwekuti ndandisandambosvikawo pachikamu chakadai chekusangana nababa Shelo. Ndofunga wachandidzidzisawo pamwe mabatiro andoita waya haasiriwo pamwe wachandibatsira ipapo nekuti pane ndichirasikawo ndisingazivi kuti ndikurasika. Saka ndasangana nelegend nhasika zvinokwanisa kunge zvichifamba zvakanaka. Saka ndichakumbira baba Shelo kuti watibatsire pane kaprogram katiri kuita kuti kakwanise kufamba zvakanaka. Saka ndinotenda mhuri yeZimbabwe kusangana kwataita nhasi ndisingakanganwe Drewmas media yatitenderawo kuti tikwanise kunge tiri pano nhasi. Ndinoitenda. aiwa Tinotenda zvikuru. Stando vachele ngiyathemba mhuri yeZimbabwe ukuthi phela libonile kade sile counseling boys abanye bake babona amavidiyo besithi hayi abafana laba bayabulala. So hayi sibathi bayabonga bathabe kakhulu ukuthi phela behlangane lo Macheso baba Shelo Alick Macheso. So hayi mhuri yeZimbabwe lami ngizwe lami ngithaba ukuthi ngihlangane layo baba Shelo because i-first time yami. baba Shelo awandichera ndichera izvo zvongo achingoti baba Shelo hawagone kuridza zvese zvangu achitaura nguva yese. Asa munzi ndevere ndevere ngezwa oliyezwa munoona kuti Andrew ari kunyepa. aiwa
vari kutaura ziripo chaizvoizvo ndera ange ngezva kancane kumba vanya vakuruma vhere ngezva ya nyatova vatori better than inini. Baba Shero, Christmas ndiyo yadai kuswederai. Muri kuda kuti si here tichingopinda tega muChristmas pasina zvitsva? Zvinorira, aiwa, zvinorira zviripo. Christmas tototamba zvichitodambuka zvichitorira chaizvoizvo kuti hai zvinoziva kungoitawo kangurudzo iyaya kuti tinyatsokuchiona kuti zvinhu zvadi nyama yaibvapo takuchikangurudzapopo kuti izonyatsokuryikawo zvakanaka. Kwaongwesa tumakari powder zvichiitira sagango ratorwa kudhara. Ndinhangu ndakanzwa pamutara makamboti do ya bichana vichana tangokati tangodonhedzera pana charakupa ndopanangokandirawo chimawedzi iwaya ipapo kuti ndinzwe kuti ari kugara here apa hatina kukwanisa kuti tizveirova iri yese yakangoti kandei bichana kuti aiwawo nzi chikomo chiremera kune ari kure nacho asi vari padhuze nacho ka vanoswera vachitamba nacho toitomo kutoita mutserendende imomo handi unopaona manje kuti zvikomo zvinopanana mhute kuti mvura inaye aka ndo imwe nyaya yacho. Ndogara ndichitaura shona iyo kuti zvikomo zvomutunhu umwe ndizvo zvitambidzani zvemhute kuti mvura yedu idai. Ndo ndiri kuedza kuti ndinge ndichitaura ipapo kuti ndo imwe nyaya yacho. Aka ndichati ndo makatoita kamapo here kuti album iri rinonzi zvakati riri kuya racho? Kazhinji ndo zonyatsonzwisa muchomeka tapedza taisa mavoices dari mastering vatamastering then but tinenge tichitoteerera matracks ipapo ndo panobva zita rokuti apa album iri takuriti musori wenyaya uwu. Zvekupedzera takapedzera chose aiwa musa kuti tisavhunduke vanhu vari kuti komudhara kati aiwa no zvinhu zviri kuya kuti chakatinonotsawo ndonguva yatiri iyoyi yekuti taisakwanisa kunge tichionana kustudio tichiita kuti tiite marehearsals tiriko ikoko nokuti nyaya yecovid ndo zvakambotiti delay izvozvo asi tasumudzira nezvinose rachipera album zvaakuita. Maybe tingangoda mumbotiti turumbichana pazvitsva izvozvo izvi titange kupakurapoto isusu musati mavapa kangoma kanorira kachiti kwangu dai zvaibvira ndaigona hangu kuti kukati dambu pichana but chiri kuitika nyani chekudai so munoziva mabasa edu ayo ane hukororo hurimo mukati vari kuba kunyanya kunesu sei maartist isusu unomwe antomirira kutonzwa kuti chete counselling boys yaya waimba kuti ogirasi mira mangwana chaika atomhanya kutonoruka yake kutangira ava kutangira katokake obva atoti bvo kuda zvatokanda anomaona ndakamboita song yayo chimoko changu icho pandakazonzwa vamwe vakazorovawo futi vachiti simbi yangu iyo anomaona ndikanzwa mumwe futi akati chiuta changu icho anomaona mazvinzwa muri Zimbabwe changa chiri chido chedu kuti munge muchizwa zvitsva. Chikomo chinemera kune vari kure nacho vari pechoso vachitotamba nacho zvikomo zvinopanana mhute kuti mvura inaye asi
muronda dzimba varipo vakamugara muberere ende varipo zveshuwa vatoripo antongomirira chetotonzwa kuti iyo manhero ana yacho anenge atokustudio kutoroerera acharari mira iyoyo mira ndipa mira aiti mangwana yobva ba apa achazotiwo isusu counseling boys gatidai vakutonzi ndowakopa hanzi inzwa yazviuta izvi maona but antu anenge atotora saka pamwe pachona ka tombeta chiti ime even pa malive shows gaga ndongoti kande pichana ndobva ndatodii ndotosiya asi dzimwe nguva zvamunoimba paya munenge makazvinyora kuti pane dzimwe nguva zvinhu zvamunongoimba zviri kutoitika ipapo muchitongosiyana nazvo motokanganwa kuti ndakamboimba zvakati kazhinji osana nziyo dzinouya nenzira dzakatisiyane umwe inogona kungotangira utori mubhazi atogara kumubhazi kuti mukombe kuti uri kutofamba uri kuenda kumashops kuti uri kuenda kupi uri kuenda kumusha uri kudii uri kuita kabasa kako ari kuita pane zvinongouya ipapo zvatouya kana uchinge watochibata ichocho chatogara ungazovapo nekuzochitsvakurudza mamwe emanzwi akuchidzadzikisira musoro wenyaya wawatanga nawo wauchiinda uchinodi uchipfekera kuti zvidii asi matangira anoita Nziyo imwe nogona kutangira uripo pastage zvauri kutoona nokuti zvatoimba toimba zviri muwapenyu munesu vararami ndo mune nyaya dzatinoimba imomo saka ndotoiwana kutobva ipapo wanga kuti pajiti pari kuitwei kucheche here ndepapi pari kuitwei pamusika here pari kudii ndo pane nyaya dzachona dzose ipapo saka inini chatopinda umuka achibudi chatonamira ndingatozoenda ndichitowedzera kubva pamusoro wenyaya yokuti ndiri kutaura nezvachiyerawo kandi ndakutodzira nayo chiyera akazodii zvazowo chiyera akadai chiyera unobva ako kontutu zvanzi ndokontutu ora ndakutoenda nayo zamara itozodii yeti yazobuda vakomana takutotambidzana nevakomana pane ichi chimusambo ichi chine zvinyaya zvakadai kamerodi kacho kari kuenda kachidai takutotsvaka waya pane boys takutopfekedzera zvinhu zvakutobuda chera vaudzi mhuri yezimbabwe ngethemba kade lisizwa phela ubashero esithi hayi lina lithenga izigqoko zekhisimusi ingoma zokuthi ligide zikhona so zigcwele kakhulu kodwa ukuthi elinike mbijana kwenzi because kulamasela aphiwa azatshontsha ingoma but lihlale lilungiselela ukuthi hayi silizahamba phela lisinjani sigide ngekhisimusi ngoba lami ngimelele nje ukuthi iziphume sibe sigida ngazo ngekhisimusi ini ndinemhosva hombe chera sori yenyama ndokumbira muende uku ndiri kukumbirawo Tando auye ipapapa vanhu vari kuda kundiurayira Tando kuti Tando ari kupi saka ndokumbira Tando uye kuno muzukuru usangane nemhuri yeZimbabwe kunyanya pana baba asharoga ndoziva kuti unozonondirova futi uchiti hama muchiita zvenyu mega muzukuru wangu Tando hama akumuziva Tando class asangana nababa asharo tisati taenda kumberi ndechida kungobvunza kuti vanoyera chii zvavo makuramiti shoko arwadza kuti chera iye ari soko akati aiwa ndingatadze kuenda asi achera ndo maishero ava ndo achera ivava aka asisi varimo mupi omwe achera saka zvakadi
yabalance but ndo tisu tiri kurira tisu tiri kurira plus futi kapani kaike kasonga Nziyo zotatu utando ngiti woza switi wani woza stando wasami zotatu utando alright nayo so zvaita bho manje so ndinechi vanenge vakutondidzidzisawo manje chindevele phela mina ngiyakhuluma but ngiyakhuluma kancane kumbe abanye bayakhuluma vele ngiyezwa angilahleki ngiyadobadobha ngiyabamba nezi uyakune umire neni pano ndida kuti utsika apa umiri wenzani neni loko umsekulu uyala apa loko umsekulu lo umsekulu ya mungangoda kuzamura eZimbabwe tashanyirwa nevamwe vanyowani unonzani zita rako Ayana tina Ayana ndamona akarova hembe dzekuchikoro asvika manje kwanga kuri sei kuchikoro ngokuri bhoga aiwa ungochidzidza chii nhasi tandidzidza chekudrowa nezvekunyora kudrowa nekunyora aha alright Ayana tichataura newe ramba hako uri ipapo right soko mauya kudzinza ndoda kuti muvataurire nemutauro wenyu zvamanzwa tichitarisa vakomana veCounselling boys. Ngiyalibingelela muli eZimbabwe. Hayi ngiyathemba liyabona ukuthi namuhla ngilava kithi. Utsho nasimbulezelwa nguAndrew. Wathi Andrew nqayele lo opha hayi. Ngithe othi mina ngibuye ngibatshengisa ukuthi ngabakithi. Ubaba Macheso uthi uzoncedisa abafana beCounselling boys labo bathabile kakhulu kube behlangana lo kuthiwa i-legend lethu ngoba nguye umuntu ade befisa ukumbona. Sithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bazoncedakala bencedise kahle ukuthi ama-dreams abo agcwaliseke. And also sithanda ukubonga uLokhuzeni uMagaya la owabancedisayo ukuthi bafike lapha bakhona, then sesizothatha from there ukuthi sibone ukuthi bazoncediswa njani. But hayi lami phela don't worry lami sisendleleni antutshela ukuthi ngoDecember vele baphekile sokusela ukuthi baliphakulele kuphela lami phela don't worry very soon antshela yakwazi Ngomira urugadzira chipa Christmas urugadzira chipa Christmas ndikugadzira dede present. Okay koinini ndikugadzira futi bolato muri Zimbabwe tatandara tanga tinawo baba Sharo tozviziva baba Sharo takambotitaurei tese paya asi tinotoda imwe program inonzi Another Level tigotarisa mimhanzi kuti makapinda rini munyaya dzezvemimhanzi ndezvipi zvikwata zvamakaridza nazvo kusvika patingati patiri pano zuva ranhasi. Saka tichakutsvagai plus ndikunzwa kuti muri kunyanya kutambira kumunda, toda kuuya toita Another Level muri mukati memunda makabata badza. Aiwa. Kuri sei kumunda muri kurima chii? Zvinozva apa atiri kurima mabagwe. Mabagwe ndio panoti sadza. Kuti zvinhu zvakatizotibatsirewo simunguva lockdown iyi nechikwata changu wandoshanda navo ndinoinda kumunda ndinotora magwere ndoya nawo kana ika 10.5 ndoya nayo topanana zvekudya ndouraya mombe uko ndoya neusavi topanana usavi vanotoenda utoti towana kurarama pandauya nebhinzi akomana usavi zvitoendekawo ndichifarira kurima kunyanya ndangokura ndichingofarira zvinhu zvekurima kunyanya ndiwana sekuru vakati maoko asi kuti unosera wagarira bodo maoko anofana kushanda indofarira kushanda zvakanyanya nazvino zadzikiso yangu yakatozouya kuti ndine ndiriko kumunda iko neshuwa mukandiona ndiriko mukorora shaya kuti ndiwe rava niyo ndirimo mukati mubasa imomo kuti ndo zvandakajaira uye ndo ndakaona kuti zvine chimwe chidzidzo kuburikidza nedenda ririko iri
music yakamira kwe 2 years dzose tisingaende kumabasa. Saka zvimwewo zvofanira kunge zvitivhure sisi maartist pfungwa tizive kuti mangwana kunogona kungouya futi zvinouya zvinotimisira basa irori. Tinge tiinewo kana kabhabashop kanenge karipo apa kana kamusika kuti misoro inenge ichiuyawo ma50 cents misoro zvirebvu zvauyawo madii mamwe hambodai. So pakuvira kwezuva kunobvawo 50 cents inobva ikoko wototengawo mavheji zvatofamba motodya nemhuri. Saka vaimbi kunyanya so vaimbi ngatizive tipaone chakatanga ndo chinenge chakachenjedza ichocho. Tigare takaziva kuti mukuenda muupenyu tinosanganidzana nezvakati wandei. Saizvozvi denda irori rakatimisa kuenda kumabasa. Kuti zvimwe zikwata zvinhu handina chokwadi chokuti nyange pazvichavhurirwa zvinhu tichange tatesere takakwanisa zvatanga tiri pakutanga, nekuda kuti mumwe nemumwe mararamiro ake angachiita andi munoona. Saka naipapo handoda kuti nditi hangu maartist ngatidzidzei, kudzidza hakuperi, ngatidzidzei tizive. Iyi nyaya yekungwavha kawo ndo zvacho. Ipapo ndoda kukutaura vatsigiri vedu kuti munogara muchinditi toda Leonard Chakata haasi kubatika, ari kumugodhi, ari kumine, into mining as well, but hazviroti vakasiya mumhanzi. Baba Macheso muri kuwanzwa vari kufamu, hazvireve kuti mimhanzi havako, ndo zvinotodikanwa. Ini handisanda kuudzai kuti ndochengeta zvunguruve, vanoda nguruve mundibate. Handichatozvida kozi ndiri kuvaka zvirugu handidi zvadzwa ndotora mune malaji waitsaya ndouya ndotorawo ikoko ndoitirawo futi kwandiri. Saka mabagwe iwaya ndotorima iwaya ndekuti atozobatsira kuti ndinofidhira mombe ndikakresha apa zvakutoenda kune rimwe divi, maona kuti zvinhu zviendekewo saizvozvo. wazvinzwa sei? Mina bemfungutshela imhuli yeZimbabwe ukuthi hayi thina sithembi ngani kuphela siyasebenza. Kuthiwa abakoncube abasebenzi bathatha okulinywe ngabanye. No, bachele hayi thina siyazisebenzela. Besides the music siyasisemasimini, silezifuyo esizifuyayo, siyalima umumbi, beans, everything ukuthi sithole ukuthi siphile. Hayikhona ukuthi kuthiwa sizokumelela abantu kuphela. No, siyazisebenzela. Muri eZimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemizuva ranhasi. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level. Tinotenda baba Asharo. Handizvozvo chokwadi kuti anzi mati nhasi tiri rimwe level. Ndo varakataura paya kuti zuro ndi zuro, nhasi ndi nhasi. Kuti zvazuro zvatodarika zvataita apa kapa hatigoni kuzidzokorora futi. Alright, tomboti tabuda apa taenda apa togara kuti ngatiite futi vatanga tiri apa. Ndatorasika position yanangatori yacho nandikatorasika kana zvatataura zvatopfuura. Hakutotorawo kuti to another level. Yes. Tinotenda baba Asharo. Kana baba Asharo ataura kuti we are taking you to another level, vatsigireka nekupinda mulevel racho iroro. Chokwadi nongosaluta kwavari kuti sando dzenyu varungu vedu chengetwai. Asi baba Asharo, shuwa mungaenderera musina kana 1 kambo kamambotipa kana shedhiya zvako? Ndingangoro hangu yakatirirei zvayo yekuti ndimi mega mune rudo rwakadzama rwakareba kudarika nzira, nekuti nzira inoguma. Saka kudzwai Mwari wedu, kudzwai ave nesu munguva ipi neipi yatinongotenda saizvozvo kuti hakusungwara kwedu kwanikwa tichirarama. Hakusungwara, tinofanira kuti tizvichengetewo, tosanganawo naMwari pahalfway. Mwari wobvawo nekuku, ndichibvawo nekuku kuti tivane kubatsirika. Kana ipo poga ndinoti komborerwai uye ngatizive nguva yatiri
kuti nguva yakadii, zvikuru sei munguva yatakuenda muDhisemba mukisimusi umu. Zvakawanda zvinotiitikei ipapa zvakanyanyisa kuti tofanira kunge tichiziva, tidzidze kuzvibata. Kugara nekugara, Dhisemba angofanana naMachi kana Juni. Ati musi wachona kana wasvika unotange zvakatosiyana, mwedzi unohwevera. Saka tirambe takazvibata, uye mukufamba mumigwagwa tinge tichiziva tiri kufamba takadii, nedzimhuri takadii, nguva yatiri yakamira sei. Hatifanira kunge tichingoita kunge kusina mangwana. Saka naipapo ndinoda kuti nditi muitirwe zvakanaka, tirambe tichikuonai varungu vedu, hatidi nemi. Ipapo baba Sharo mashoko amataura akasimba. Iye zvino izvika tine masubscribers edu, tinosara chiti tine masubscriber akati iwo vamwe vafa mudzitsaona. Hazvinakidze zvachose. Kutoburana unotanga kutorovana, vototemana matombo madhina makutodii. Izvozvo zvoganizvo kuona akudenha mumwako mishonga tiza kusiyana nazvo, kusiyana naye asara achibhigwa kunzi handiani uyu atizwa nauyo. Onai munhu aendapo aita kupfupika, so achicheka pasi kuenda diti rinoenda kumberi uku, isisi nochirova kumusanako unochienda. Izvozvo zvoga iti Mwari kudzwaye, nokuti isusu takasekwa baba Sharo tatiza pamutara. Tanga taenda kune imwe n'anga yakatiti vanhu ava handisi kuda kuvaona, asi ndandivatsvaga. Vatashauza kuti tapinda bhizi, tikatoti kutiza neupenyu kwakanaka than kuita nharo. Maona munenge matozvibatsira mazoyamura imeme, mayamurawo futi uyu murwisi, nokuti ndogona kurohwa atondorova soka zvinondorwadza mwana utoseka. Chandongoita kusumuka nekunanga pane chandozwa kuti ichikashika kana chidhina ndogadzikira mumusoro kawani bhaga musoro kirikiti zimu nemaziso mbusarai. Maona yanyaya wakutopinda mune dzimwe nyaya dzinenge dzisiri necessary. Nganditize inini vanhu vasara vachiseka, zvakatonaka zvakadaro. Ndazvisevha, ndamusevhawo iye. Inini amai vangu vashakabvu vaigara vachinditaura kuti mwanangu, vaindishedza nezita rekuti Itai. Anzi iwe Itai, sei uchiti handinzarwa? Nzarwa iwewe. Ichokwadi. Nzarwa ukangonzarwa chete zvinhu zvese zvoita sei? Zvinoendeka mna. Ndakazoona futi vanhu vakunditumira mameseji hanzi neshamba unofanira kugara kumukwati building. Ndikati kunoitwa nezvei kumukwati? Zvikanzi nekuti unokwata. Mune Zimbabwe kutandara kupere, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.